vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tipfa tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: ainzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini angu ndava kuona sekunge kana kuri kunzi ndikafa zvinenge zviri nani, because mutoro wacho wandakatarisana nawo, mutoro uyo wandiri kufanira kuti ndinge ndichizotakura, mutoro wacho iwoyo ndinoona sekunge unokwanisa kuzondikurira. Mukomana ashe, inini I am the breadwinner kumuriwo uko kwandinobva, saka ndine umwe murungu uyo wandanga ndatova nemakore ndichishandira. Saka murungu uyu iye is a lawyer. Zvino akabva azogara neni pasi, akati agara neni pasi kudaro, then ndokubva azondirakidza rimwe vhidhiyo. Mukunondirakidza vhidhiyo riya akabva azoti, uri kuona zviri kuitika apa? Kana ndega ndakabva ndatoona kutoti ya awa atova ma1, zvinotoreva kutoti basa kutopera ka uku kwarava kutoita, because iye hake ainge achitozviziva kuti permit chaiyo yekutoshandisa permit ndanga ndisitomborina. Saka aingonditi as long as uine madays, semunhuwo anozivawo mutemo, ainge achiti ukagarako uine madays zvinenge zviri nani. Asi kana kuri kuzunzi mukufamba umu, kana ukazosangana navo, unofanira kuti unge uchingovaudza kuti you are just a visitor, usazovaudza kuti unoshanda panapa. Even pakunoshanda paya ainge akatondiudza kuti kana ukangoona motikari yemapurisa iwewe haubudi panze no matter what, unongoramba uri mumba because vanobva vakusunga. Zvino akabva azondidana paya nemudzimai wacho, ndokubva vatoita emeeting neni, vakabva vanditi nezvose izvo zvakabuda pavhidhiyo zvinoreva kuti ivowo vanokwanisa kuzotopinda busy, sezvo vari malawyers. Hanzi in their case it can be very bad for them. Saka ndakatoudzwa kuti they are going to give me a very short notice. Saka vakanditi vachandipa havo mari iyo yavaifanira kuti vange vachizondipa muna October, meaning kuti iwo mwedzi uno waAugust kana kuri kunzi ukapera ndichazopiwa hangu a double salary, but zvinenge zvichireva izvo kuti basa rinenge rapera. Zvino mukomana ashe, iniwo handichazivi kuti ndoita sei, ende handisisina kana pamwe pekuti ndinoti apa ndipo pandinotangira, because uyu murungu wandanga ndichishandira anga ari munhu anga aine moyo wakanaka, because amai vangu ivo she is suffering from a chronic illness, zvekuti vanofanira kutogara vatori paimwe medication. Saka anga akandiwedzera mari iyi kutanga kwegore rino, akabva ati mari yandichange ndichizokupa on top of your salary imari yekuti amai vako kumusha vange vachibatsirikana. Amai vangu mukoma, kana kuri kunzi vakasakwanisa kuwana medication iyoyo, mukoma, kana 3 months chaidzo amai vangu vanenge vatotisiya, because vanofanira kuti vagare vaine medication yacho iyoyo. So ndo nyaya iyo yandiinayo mukomana ashe. Izvezvi ndiri kuzvibvunza kuti alright, August wacho zvaatopera, fine, ndichapiwa mari nemurungu. Apa ndinewo mhuri yangu yandakatarisana nayo, apa ndakafirwa zvekare nemurume. Saka murume wangu uyo akashayika akazofa, tava nevana vedu vaviri, then ndokubva ndazozama kupinda mune imwe marriage, but ndainge ndisingatozivi kutoti munhu uyo wandainge ndava kupinda naye mumarriage iyewo ainge atongoripo pakuda kundishandisa. Saka as a single mother ndakangopinda mumarriage muya, then ndokubva ndapiwa mwana. Munhu ndokubva azotanga kuita zvekudhakwa achindirova, ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Saka pari zvino inini ndine vana vangu vanokwana ivo kuita 3. Vana vangu vose ava vakatarisana neni, ende ndine imwe hanzvadzi yangu zvekare, uyo wandanga ndichiti ange achiendawo kune imwe technical college pane imwe polytech. Saka ndiyo nyaya yangu iyi yandiinayo. Izvezvi ndiri kushaya kuziva kuti zvino August wacho zvaapera ndichananga kupi. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo mucomment section nemazano. Apa muna October ndanga ndichifanira kuti ndinge ndichidzokera kubhodha at least musi wa6 kuti ndinge ndichienda kunodhindisa zvekare madays. Saka handichazivi. Muri yeZimbabwe ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsira pamari yacho iyo yandichapiwa, kuti ndingati ndichakwanisa kuhodha nayo mari iyoyo, zvekare ndichinokavha zvimwe zvandinenge ndakatarisana nazvo kumba. Aiwa,
handifunge kuti mari yacho inokwana. Munongozivawo kuti kurarama kwatanga tichiita muno muSouth Africa, bhajeti dzacho dzinenge dzichiti netsei nekuda kwezvaunenge wakatarisana nazvo. Ini hangu ndinongoti kune avo vakabuda pacho pavhidhiyo vachitaura zvavainge vachitaura, ini hangu kana kuri kunzi ndikazviuraya nekuda kwemasituation, ini ndinoona sekunge ropa rangu rinenge riri mumaoko avo, because vatiparadzirawo chiraramo chedu, ende havana kundiparadzira chiraramo changu ndega asi naamai vangu. Kufa kwangu zvinorevawo kuti it will be a death sentence kuna amai vangu, nekuti amai vangu kuti vange vachikwanisa kuwana medication, it was because of me. Zvino Murungu iye ava kuti ava kutya kuti ndirambe ndichingomushandira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Let's just pray kuti Murungu wavo at least achangovapawo just a few months kungoshandawo, uchishanda uchiziva kutoti basa rapera haro. But kana ukaudzwawo kunzi kunosvika musi wakati, maybe izvezvi kana dai angokwanisawo kungoti kunosvika pana December, at least vanenge vachingounganidzawo zvimari. But ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi pose apa ndaimanyedzana nekuti hanzvadzi yangu ari kuPolytech, vana kuchikoro, then naamai vanenge vachida mapiritsi. Saka nguva chaichayo kuti ndinoti kamari akaka handisi kufanira kuti ndinge ndichikabata ndeke budget. Zvinhu zvacho zvinenge zvakangondiomera each and every month. Now Murungu ava kuti iye ari kutya kuti ndirambe ndichimushandira apa ndiine madays apa zvakabuda panews. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma Nashe, ndiri mudzimai ane makore 32 years ekuberekwa. Ndauyawo pano nesecret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu yakamira sekudai. Inini ndinoda kureurura kuti ndakabirawo imwe best friend yangu mabathing gloves ake. Saka ndichizosvika pakumubira mabathing gloves ake yainge iri nhau yekuti ndainge ndatoshaya kuti zvino ndomubira chii, because ndainge ndakanzi nevamwe madzibaba painge pachifanira kuti ndinge ndichizowana izvo zvandinokwanisa kumubira, but ndakabva ndashaya kuti zvino ndomubira chii chaizvo kuzodzamara ndichizomubira mabathing gloves ake. Saka nazvino iye anotongofungidzira kutoti zvimwe kuda mabathing gloves ake iwawo ndakangomaflasha mutoilet by mistake. Zvakaitika ndezvekudai. So isusu varume vedu vose ivo matruck drivers, saka tainge tichitarisira kuti varume vedu vari kufanira kuti vange vachizoenda kuPoland. Saka pose apa pavainge vachiita maapplications avo, zvinhu zvavo zvainge zvichingofamba at the same time, ende tainge takatarisira kuti vose vainge vachifanira kuti vange vachizoenda vose at the same time kuPoland. Asi munongoziva kuti zvimwe zvevamwe zvinozoitikawo nekukasika kudarika zvenyu imimi. So right now uyu murume wacho ainge akazoiswa mudraw, because kana uchida kuenda kuPoland vanokuisa mune imwe yavanoti draw, then kana ukawinawo zvako zvinenge zvava kutoita. Saka iye murume webest friend yangu akabva azoiswa mudraw before murume wangu. Saka murume wangu ndakabva ndaona kuti zvakamurwadza, haana hake zvaakataura. Inini ndikabva ndati panapa zvandava kutoita ndezvekuti sezvo zviri kunzi zita rake rapinda mudraw, takamirira result, panapa ini hangu ndava kutombovaitira menamato vanhu ava kuitira kutiwo zita rake risazosarudzwa, kuitira kuti remurume wangu at least kana iro rikatanga kusarudzwa at least zvinenge zviri nani, sezvo ndainge ndatoona kuti Mwari ane favor, ainge aitira ivo favor kuwai vasina kuiswa vose mudraw yet vakaaplya at the same time. Zvinhu zvavo pose apa zvainge zvinhu zvavo zvose zvainge zvichingofamba at the same pace. So zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakabva ndazoenda kune vamwe madzibaba, but madzibaba ava munhu weukama, but from my mother's side ndakaenda kuya ndikabva ndati ndainge ndichida kuti vange vachindibatsira. Ndokubva ndazonzi painge pachidiwa a personal item that belongs
kumurume webest friend yangu kana kuti kune best friend yangu. Zvino ndakabva ndazoshaya kuti ndingazviwana sei zvimapersonal items zvavo, saka ndakabva ndazomboenda kumba kwake. Ndakati ndaenda kumba kwake ndakabva ndazonopinda mutoilet, ndainge ndichida kutsvaka ndainge ndichitongoti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzonhongeredza bvudzi rake even pamakam or anything. So ndakapinda mubathroom muya ndokubva ndatsvakiridza uye zvekare nekunotarisa mutabhu ndichingotsvaka anything kudzamara ndazotarira mabathing gloves. Ndakati ndatarira mabathing gloves aya then ndokubva ndatotaura navo madzibaba vaya vaimukunotaura vakabva vanditi anoita uya nawo. Saka ndakabva ndazongotora rimwe bathing glove 1 ndokubva ndazoflasha paya, ndikabva ndazoita sekunge ndainge ndaita mistake ndokubva ndakanganisa ndikabva ndazoflasha bathing glove riya because it was close to the tissue. So iye akabva angoti hapana hapo problem, let's hope kuti it's not going to block the toilet. Zvadaro mukoma bathing glove riya ndainge ndakariviga, ndakatoita rekutoviga mupendi chaimo ndokubva ndazooneka paya. Mushure mekunge ndaoneka ndakabva ndazoenda kwavari madzibaba vaya ndokubva vazondigadzirira minamato iyi ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiishandisa kusvika mazuva edraw aya apera. Saka ndakarishandisa bathing glove riya zvikare neminamato kusvika apo pavakazosenderwa response yekuti unfortunately even though zita remurume wacho rainge riri mudraw but it was not chosen at that time. So mukoma ndo nyaya iripo, isuwo tava kumirira tichingonamatawo kuti dai zita remurume wangu rakwanisawo kupinda mudraw. Kana rikakwanisa kupinda mudraw then iye kana kuri kunzi zvake zvikaita murume wangu then we won't feel any pain at all that we want ndezvekuti varume vedu vanofanira kuti vange vachienda. All that I want ndezvekuti varume vedu vanofanira kuti vange vachienda vose kuPoland at the same time. You can just imagine kuzovhairirwa kwaunokwanisa kuzoitwa nebest friend yako kana kuri kunzi wake murume aenda kuPoland then zvemurume wako zvobva zvatostaka, even though murume wangu nemurume webest friend yangu vari mabest friends, but munhu kana akagara aenda kuPoland anokwanisa kuzotongo kukanganwa. Saka ndinoona sekunge kuti pasazova nekuvhairirana zviri nani kuti tose tinge tichizongofambidzana nepesi imwe chete. Saka ndo munamato wacho iwoyo wandakaitirwa kuti wangu murume zvake zvinofanira kuti zvinge zvichizoita then zvake uyu zvobva zvazoita, at least tinenge tava kufambidzana nepesi imwe chete because indini hangu handina mwoyo iwoyo wekuti kana murume wangu akaenda first ndobva ndazomushainira, but iye manje ndinotya kuti kana kuri kunzi wake murume kana akaenda first anokwanisa kuzondishainira because ndinomuziva, handiti best friend yangu, character yake ndinoiziva, zvaakamboita before achainira vamwe vanhu ndinozviziva. Saka ndakabva ndatomudzidza character yake ndikatoona kutoti uyu munhu wekuti kana akapunyuka paanenge apunyuka then she is quick to do that. Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu, ndichange ndichizoteverera mucomment section kune avo vanoti zvawakaita zviri wrong anyanani. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, anzi kune avo vanenge vachida kundijaja anzi hanyanani. Hai, zvakangoma hazvo veduwe, ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So amai vangu inini vakatondiudza live 1-on-1 vakabva vanditi ivo vanoroya. Saka vakati vandiudza kuti ivo vanoroya kudaro vakabva vanditi vainge vachida kuti tinge tichizofambidzana. Saka handizivi kuti naamai zvechokwadi tinofambidzana here. Okay, rekedzai ndinge ndichikuudzai hope idzo dzandakarota. Ipapo mushure mekunge amai vandiudza kuti vainge vachida kuti tinge tichifambidzana, ndakatorota ndichitogamuchirwa naamai vangu nevamwe vakadzi. Then amai vakabva vati handei, ndokubva tazotanga kufamba paya. Takati tichitofamba ndokubva tatonopinda pamwe pamba but kumaraini ekwedu
saka pamba apa painge paine umwe murume ainge achirwara, saka takapinda mumba muya then amai vangu nevamwe vavainge vainavo vakabva vazotanga kumanikidza munhu uya kuti ange achidya. Murume uyo akabva azoshayika the following day. Akati ashayika kudaro, amai vangu munhu uya akabva azoshayika the following day. Akati ashayika murume uya ndokubva tazoendawo kumariro, then takati tiripo parufu rwake murume uya amai vangu ndaitovaona vachitsenga but yet kuhope ndainge ndakavarota zvekare amai vangu vachitsenga sematsengero avainge vachiita, uye zvekare kuhope vainge vachitorwera rute. Saka I think kuti ivo amai vangu vanenge vanotondishandisa because ndo hope idzodzo dzandinowanzokurota. Saka confession iyo yazondiunza pano, ininiwo ndine muroora wangu uyo wandiinaye, muroora wangu uyu. Saka confession yazondiunza pano, inini ndine muroora wangu uyo wandiinaye. Muroora wangu uyu so far ashayikirwa nevana avo vanokwana kuita 2, and I know kuti amai vangu ivo ndivo vari kuzvidyira vazukuru vavo. So kuti ndinge ndichizosvika pakususpekta kuti amai vangu ndo vari kuzvidyira vazukuru vavo, ndakamboti ndakati ndaenda kumusha kudaro, amai vangu vakabva vangoita sekunge vakangovhumuka vachitaura zita remwana wemuroora uyo ainge abva mukufa. Vaitoita sekunge ainge auya kuzonetsana navo ndokubva vavhumuka paya. Zvadaro amai vakabva vazomuka ndokubva vati chimuka katinge tichiita nyaya, ende vairakidza kuti vainge vachitotya kutorara. Saka takatanga kutaura I think kubva kuma12 kunosvika kuma5 tichingokurukura chete. Amai vakabva vazoti ivo vainge vasingadi kuti hanzvadzi yangu irambe igere nemukadzi wacho iye. Vainge vachingomuti uyu ndiye munhu anondikanganisira mwana wangu, ari kundikanganisira zvinhu zvangu. Izvozvizvi mwana wangu uyu angadai ava neimwe mari inotyisa. Vakabva vati kuramba agere nerwukadzi rwake irworwo ndo zviri kukonzeresa kuti arambe ari murombo. Ivo vainge vachitoti handiti dai akabvuma, ndokubva vazotaura zita remusikana uyo wavainge vachida kuti ange achizorora. Vakabva vati izvezvi kunyange mabusiness angadai ainawo mabusiness but ari kungoramba akanamirana narwo rukadzi rwake irworwo, manje achafa asina kana chaanenge ainacho. Amai vakabva vatopika paya, vakabva vati manje achaita nhumbu dzekuti dzinenge dzichingobva dzega. Vakabva vati vaneta nekuramba vachingocherera vazukuru vavo, vakati zviri nani kana zvimimba zvacho zvikangobva richiri ropa, at least munhu anongoenda obva anokanda mapad mutoilet. Saka ndiyo confession yangu iyi yandiinayo. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino muroora wedu uyu mwana haana, anongoita miscarriages, but mukoma ini zvinondirwadza because kana kuri kunzi amai zveshuwa ndo vari kuzviita, but ivo havaoniwo here kuti vari kutopanishawo wavo mwana, vachizviudza kuti vari kupanisha muroora. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Please ngatisame kuti tinge tichitaura navo vanzvedzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.